So chapter 22 verse 1 Revelation zvakazarurwa chapter 22 verse 1 pane zvimwe zvinhu zviri pakunyorwa nepakuverenga kune wese anoverenga, nekuti shoko raMwari rakangofanana. Anoriverenga muchiZulu, anoverenga muchiNdebele, anoverenga muShona kana muEnglish, zviri kungobudiswa zvakafanana. Saka kune vanoverenga pari kupfuurirwa mberi, Mwari vachitaura nyaya yavabva nayo pachapter 21 kubva pavhesi 1 paya. Yakupfuurirwa nayo kune vanhu vanonyatsoverenga vachitevedzanisa nyaya zvakanaka. Ukasvika pachapter 22 unoona kuti ichiri continuation yevhesi 21. Saka yakakondinya kubva pavhesi 1 yachapter 22 kusvika pavhesi 5. Unoona kuti kana uchinyatsonzvera unoona kuti ndopa yakaramba ichikondinya kusvika. Saka tikuona kuti guta dzvene John ariratidzwa, apinzwa mumweya, apinzwa muguta dzvene, zvose zvaMwari azviratidzwa, achizokwidzwa kugomo guru refu kuya kwaakazoona Jerusarema idzva richiburuka richibva kuna Mwari riine kubwinya kwaMwari richiuya panyika. Zvese izvozvo zvaita madescription aro achimapa. Now pane chimwe chinhu chaakuratidzwa pachena futi naMwari kuna John, pandiri kuti kuratidzwa pachena, not kumunhu wese but kuna John the apostle, nekuti zvaMwari hazviiswe pachena kumunhu wese, asi munhu wese anopiwa kuzvinzwisisa kana kuzarurirwa zvinhu zvaMwari kuti zvive pachena. Saka apostle John pavhesi 22 vari kuratidza kuti again pane chimwe chinhu charatidzwa kwavari. Varatidzwa chimwe chinhu zvakare pavhesi 22 chavari kutoti, and he showed me the river of life. And he showed me the river of life. Who showed Apostle John the river of life? Jesus Christ, the one who sat on the throne mu Holy City. Akanga agere pachigaro mu Holy City uya ndiye ari kuti iye ndiye akanga amutora akapinda naye akamukwidza. Saka ndiye ari kumuratidza zvakare chimwe chinhu chaari kuona. Ari kuti iye akaratidzwa zvakare rwizi. But ukateerera kutaura kwaJohn, ukateerera zvakanaka kutaura kwaJohn, pari kuti iye akaratidzwa rwizi, pane chimwe chinhu chaunozofanira kuteerera chinofanira kusiyanisa rwizi kana kuti nzizi dzatinoziva dzese idzi panyika neiyi yakaratidzwa John. Because John ari kuzoti akandiratidza rwizi rwemvura yeupenyu, and he showed me the river of the water of life, not just water but the water of life. So Christ showed John the river of the water of life. Rwizi rwemvura yeupenyu ndo rwakaratidzwa John. Saka John akaratidzwa rwizi rwemvura yeupenyu urwu, akaratidzwa origin yarwo parwuri kubva. Regai ndiverenge, nditange ndaiverenga ndozotaura manyorerwo ayakaitwa panapa. Revelation chapter 22 verse 1. Phone runonokai. Revelation 22 verse 1. Right. Hanze zvino wakandiratidza rwizi rwakachena rwemvura yeupenyu. Zvino akandiratidza rwizi rwakachena rwemvura yeupenyu, yakapenya sekrystal, inobuda pachigaro cheushe chaMwari nechegwayana. Inzwai, pari kubva mvura. Zviri kunzi akandiratidza rwizi rwemvura yeupenyu. Pakutaurwa zvemvura yeupenyu apa, kwete zvemvura yese mvura yatinomwa iyi, but pari kutaurwa zvemvura yeupenyu, seyakachena. Saka
chii chiri kuratidzwa Apostle John now, uye pachiri kubva pacho chiri kunzi zviri kuratidza kuti rwizi rwemvura yeupenyu ruri kubva kupi? Ruri kubva pana Mwari, pana Kristu. Ruri kubva mutembo yaMwari, kana kuti muNew Jerusalem, muguta raMwari raakati iro guta dzvene, the holy city. Kureva kuti muguta dzvene raMwari, muJerusarema idzva, right? muJerusarema idzva iri muna changamirewemo akaratidzwa John agere pachigaro chake. Ndokutanga kutaura mazwi akatanga kutaura, akagara pachigaro chake, chigaro chaishe. Saka iyeye agere pachigaro chaishe achitaura naJohn kudaro, ndobva amuratidza zvakare rwizi. Rwizi rwachona rwaakaratidzwa ruri kunzi rwaibva, it was proceeding out of the throne of God. Ndo paibva rwizi urwu. Saka ari kuti kudii kana achitaura kudaro? Pari kutaurwa nyaya yekuti gospel raMwari rinounza upenyu, the gospel that brings the eternal life. Shoko raMwari, vhangeri, rinopa upenyu, rinopa kurarama. It proceeds from God direct, kubva kuna Mwari. Saka rwizi ruri kunzi akandiratidza rwizi rwemvura yeupenyu, ivhangeri yakaratidzwa muapostora waMwari. Uyezve vhangeri iyi muapostora waMwari akaratidzwa painobva ichienda ichiyerera kuenda kunyika dzese kana kumarudzi ese. Inenge ichibva direct from Jesus Christ. It doesn't come from John the Apostle. It doesn't even come from Peter the Apostle, who first announced the gospel of the kingdom in the book of Acts chapter 2. Yes, God made him an apostle, and God made them apostles, but kuva kwavo vaapostora does not make them kuti shoko raMwari rinzi rinobva pavari. John ari kuratidzwa paorigin peshoko, parinonzi ndo panobva shoko ravanenge vaakuparidza ivo. Ndo riri kunzi akandiratidza rwizi rwemvura yeupenyu, ichibva kupi? Ichibva pachigaro cheushe chaMwari nechegwayana. Saka vhangeri rinobva kupi? Vhangeri rinobva kugwayana. Ndo chiprofita chakanga chaprofitwa naEzekiel chapter 47. Muprofita waMwari Ezekiel chapter 7, nekuti kuvanhu vanonzvera nekuverenga vaine mweya wekutsvaga nekunzwisisa zvinhu zvaMwari kuti tigone kurarama nekufamba mazviri, vanofanira kuti kana tichiverenga kana tichidzidziswa, tinofanira kunge tichitoona kuti zvinhu zvese zvatiri kudzidza kubva kuvaapostора, vaapostора ivo vari kushandiswa naMwari kutaura zvinhu zvavari kutaura kukereke. But kereke kana kuti vari kudzidziswa vanofanira kuzozvinzvera kuona kuti zvinhu zviri kushandiswa vaapostора vachitaura, vaapostора vari kutaura zvinhu zvakaita sei, zvakanga zvaprofitwa. Saka whatever that was preached by the apostles zvinofanira kukonfemewa nevaprofita vakaprofita kuOld Testament, vachitaura nyaya dzaMwari kana kuti vachibudisa pfungwa yaMwari, asi yakati vanzwei nekuti yakanga iri muchiprofita. Saka vaapostора vana John kana vaakuparidza uye kana vaakutaura nekuratidzwa zvinhu izvi, Mwari ari kungovaratidza zvakambotaurwa kare muvaprofita. Saka rwizi rwemvura yeupenyu rwakaratidzwa Apostle John, tiri kuona kuti rwizi rwemvura yeupenyu uhu takanzwa Isaiah achitaura zveJerusarema rakavandudzwa. Saka kuJerusarema kana kuti muJerusaremu kunyange risati ravandudzwa,
ndo kwataiwana chinhu chainzi temple, the temple of God kuJerusarema, chitori physical chiya. But the temple of God yaiparidza pamusoro the spiritual temple of God, and the spiritual temple of God is the church of Jesus Christ. The church of Jesus Christ is the temple of God himself. Now Isaiah, sorry, not Isaiah, I think Isaiah for the past few days. Prophet Ezekiel chapter 47 ari kutaurawo futi pamusoro pevhangeri yaMwari ichibuda kubva kuna Mwari, ichibuda kubva muguta raMwari, kubva muholy city yaMwari. But ari kuzvitaura achiita zvekutoprofita. Ukanoverenga chapter 47 yaEzekieri uchibatanidza chapter 47 yaEzekiel na Revelation chapter 22 verse 1, kana uine mweya wokunzwisisa zvinhu zvaMwari, pane zvinhu zvaunozonzwa ipapo kuti alright, saka panapa ndo nyaya iri kutaurwa, ndo nyaya tiri kuisirwa pachena, yatiri kubuditsirwa pachena, yakuratidzwa pachena. Saka kana takuparidza vhangeri, tinofanira kunzwisisa kuti vhangeri ratinoparidza, kana kuti kana takunamata Mwari sevanhu vakaparidzirwa vakatenda, tinofanira kunzwisisa Mwari watinonamata, vhangeri yatakatenda kuti haina kumwe kwainobva but inobva kuna Mwari. Vhangeri yacho iyoyo ndo iri kutaurwa ichitonzi mvura mhenyu, inoti kana yaierera, painoierera paya vose vanosvikirwa nayo vakainwa vanobva vava neupenyu husingaperi, nekuti vanwa mvura mhenyu inoisa upenyu muvanhu, nekuti yanzi mvura iyi, it is the water of life. So what is being referred to as the water of life is the gospel. The gospel brings the gospel of God brings the life to those that are dead. Ndivanani ava vakafa? Tose vanhu kana tisina kutenda, kana kuti nyika sezvayakangoita kudai, zvituna zvega zvega kuna Mwari. So the purpose of the gospel now ndeye kuti kana yauya kunyika, gospel rakatakura upenyu huri kufanira kunopiwa vanhu vakafa vari munyika. Kana vafemerwa mweya weupenyu uya uri mushoko raMwari nekurinzwa voregamuchira, vomuka voitwa vapenyu neshoko raMwari, vobviswa kunyika yevafi vachiiswa kunyika yevapenyu. Nyika yevapenyu ndiro Jerusarema idzva rakaburuka richibva kudenga kuna Mwari, riine kubwinya kwaMwari. Saka vanhu vari kutorwa nei kubva kunyika yevafi vachiiswa kunyika yevapenyu? Vari kutorwa nemvura mhenyu. Mvura mhenyu yacho ndiro shoko raMwari ratati ndo raiprofitwa kana kuti nezvaro namuprofita Ezekieri. Saka ukaverenga Revelation chapter 1 chapter 22 verse 1 iyi, pane zvinhu zvaunozonzwisisa. Ezekiel 47, let me just read it. Ezekiel 47 inoti, zvino akandidzosera kumukova weimba. Inzwai ukateerera zvakanaka shoko raMwari, hanzi zvino akandidzosera kumukova weimba. Imba ipi? Most of the Bibles akatonyorwa kunzi mvura yakabva mutemple. So mutemple ndo mune imba, mutemple ndiyo imba yacho, ndo muri kunzi mumba. Saka pari kunzi mvura yakabva mutemple, muprofita achiratidzwa, ari kuratidzwa mvura iyi ichibva mutemple.
temple yanga imba yaMwari. So mumba maMwari ndo muri kubva mvura iri kuonekwa nemuprofita. Uku John ari kuratidzwa zvese zvakanga achiratidzwa, apedza kuzviratidzwa. Now akuratidzwa futi chimwe chinhu chekuti pachigaro cheushe chaMwari nechegwayana muguta dzvene raMwari, Mwari agere pachigaro chake waakaratidzwa. Pachigaro chake nechegwayana ipapo ndipo pari kubva mvura yeupenyu. So zvakaratidzwa Apostle John ndo zvakaonekwa futi naprofeti Ezekiel. Saka profeti Ezekiel vari kuti zvino akandidzosera kumukova weimba, kurati akatodzoserwa kumukova weimba, kurati akaiswa mumweya sezvakangoitwa John. Ndo kutanga kuratidzwa zvinhu zvaMwari, zvinhu zvemweya. Saka John adzoserwa mumba pamukova akaona chii? Hanzi ndikaona mvura zhinji ichibuda pasi pechikumbaridzo. Mvura ichibuda pasi pechikumbaridzo. Chikumbaridzo I believe kuti ido chikumbaridzo. Saka iye ari kuona mvura ichibuda nepadho pasi kudai ichiflowa, right? Hanzi kurutivi rwamabvazuva, nekuti imba yakanga yakatarira kurutivi rwamabvazuva nechemberi kwayo, mvura yakayerera ichibva nechapasi kurutivi rwerudyi rweimba, kurutivi rwezasi rweatari. Ichibva kupi? Kurudyi rweimba. Handitoda kupedzera nguva ipapo takambotaura nezvazvinoreva kuti kurudyi kunenge kuchireve chii. Nekumwe kutaura zviri kungotaura, ari kungoratidzwa kuti iri kubva pana Mwari, iri kungobva kuna Mwari. Saka kana ichibva kuna Mwari, naiyo ine udzamu hwaMwari nekuda kwepairi kubva pacho, right? Kurutivi rwezasi, hanzi zvino akandibudisa nenzira yesuo kurutivi rwokumusoro, akapota neni nenzira yokunze kusvikira kusuo rokunze nenzira kwezo. Hanzi murume uyo kwezo ndingapedza nguva pane pandinoda kuti, right? Zvese izvo zvaitika pavhesi 6 ndokubva ati, akati kwandiri, mwanakomana wemunhu, waona chinhu ichi here? Kurati airatidzwa, prophet airatidzwa, apedza kuratidzwa. Now he who showed him chiratidzo ichi then asked him a question and said, did you see zvandanga ndichikuratidza izvi? Have you seen it? Mubvunzo waakubvunzwa manje. Apedza kudaro, abva kumubvunza, hanzi zvino akaenda neni akandidzosera kumenderekedzo yerwizi, right? Ndakati ndadzoka ndikaona mhenderekedzo yerwizi, miti mizhinji kwazvo, uno nemhiri, miti mizhinji kwazvo. Kupi? Kuno nemhiri. Tikadzoka physically panyika, rwizi kana kuti panowanikwa mvura, mungava murwizi, mungava mugungwa, pane mvura pese panowanikwa miti. Miti yacho inowanikwa iyoyo, anotarisa wese anoziva, anoona kuti ya miti iri healthy, inenge iri green, yakanaka, ichiyevedza. Why? Because haina chairi kuleka, haina chairi kushota. Sei pasina chairi kuleka? Because iri kuwana mvura, iri kuipa upenyu, iri kuipa kuti irambe ine kuyevedza kwakadaro at any given point. Saka miti iyoyo haina chainoleka, inoramba ichingoriyevedza. Nekuda kwei? Nekuda kwemvura iyi. Mvura yei iri kuyerera ichibva murwizi, nekuti miti iri kuwanawo upenyu kubva kupi? Kumvura iyi. Zviri kureva kuti kudii? Zviri kureva kuti ani nani
anotenda, ani nani anotenda, anogamuchira mvura iyi, kureva kuti anogamuchira shoko, naiyewo anova neupenyu maari. Saka miti nekuyevedza kwayo, nekuratidza kuva healthy kwayo, nekuda kwemvura inoyerera ichipfuurawo nepairi miti iyi, iri kuparidza gospel yaMwari painosvika ichigamuchirwa nevanhu vanoigamuchira mumwoyo yavo, vakatenda, vakabhabhatidzwa, kurati vakagamuchira mvura yeupenyu iyi. Naivowo vanofanana nemiti iri kunzi iyi pakapfuura nemvura pose, sezviri kuratidzwa Ezekeri. Saka Ezekeri ari kuratidzwa chiprofita, but chiprofita chacho chiri kutaurwa zvichinge zvakawanda, asi chichidudzira pamusoro paJesu Kristu nekereke yake. Jesu Kristu, vhangeri yake ichaparidzwa nekereke, kureva kuti mvura ichayerera, mvura yeupenyu ichayerera murwizi. Kureva kuti ikowo futika mvura inofamba nemurwizi. Ndimwe nyaya ndingazopedza ndoda kutaura zvakawanda, ndisida kunyanya kutora nguva yakarebesa, but zvandoda kungotaura ndezvekuti Prophet Ezekiel kana kuti Apostle John, zvavari kuratidzwa zviri kukonfema chiprofita chaProphet Ezekiel. Saka Prophet Ezekiel vakaratidzwa mvura ichibva mutemberi. Mvura yavakaratidzwa ndiro shoko raMwari. Iri kubva kupi? Iri kubva kuna Mwari. Kuna Mwari kupi? Muimba yaMwari, kuguta raMwari. Saka vhangeri iri kubva kuna Mwari direct muNew Testament, muNew Jerusalem, muguta raMwari dzvene. Yobva yaenda ichinoparidzwa kumarudzi ese. Painonoparidzwa, vanogamuchira vakatenda vari kufanana nezvipuka zvese zvawanikwa nemvura yabva mutemberi, ichibva nepamukova wetemberi. Vanorigamuchira vari kufanana nezvipuka zvese. Saka zvipuka zvese zvakawana upenyu, zvikaitirwa zvakanaka nemiti yese, zviri kungoparidza kana zviri kungorepresenta kuti ndo zviri vanhu vose vanotenda nevanonzwa vhangeri yaMwari. Naivo havana chavachashayiwa kana chavachaleka, nekuti mavari munenge muine upenyu. Ndo zviri kuratidzwa hama yedu Prophet Ezekiel. Saka ndakati ndadzoka ndikaona pamhenderekedzo yerwizi miti mizhinji kwazvo, kuno nemhiri, kuno kwaari pamwe chete nemhiri. Endai munoparidzira marudzi ese. Muri kuvaparidzira chii? Ivhangeri yeushe. Ivhangeri yeushe iri kubva kupi? Iri kubva kuna Mwari, pachigaro chaMwari, from God to the whole nation. Saka endai munoparidzira marudzi ese. Saka kwasvika vhangeri kuno kana kumhiri uko, kuvaJudha nekuvahedheni, pasvika vhangeri pese pari kuonekwa miti, hanzi miti mizhinji kwazvo. Zvino akati kwandiri, mvura iyi zhinji inobuda ichienda kunyika, iri kumabvazuva, ichayerera kusvikira ndingoenda zvakanyorwa ndoda hanzi zvino akati kwandiri, mvura iyi zhinji inobuda ichienda kunyika, iri kumabvazuva, ichayerera kusvikira kuArabha ndokuenda kurutivi rwegungwa. Zvino ichandodira mugungwa kuti mvura iporeswe. Jesu anoti ivhangeri iyi yeushe ichaparidzwa kusvika kumiganhu yenyika dzose, pana Matthew 24 verse 14. Ivhangeri iyi yeushe ichaparidzwa kusvika kumiganhu yenyika dzose. Kureva kuti Kristu achaparidzwa kusvika kumiganhu yenyika dzose. Ndo pari kunzi
kumabvazuva ichayerera kusvika kuarabha ndokuenda kurutivi rwegungwa, zvino ichandodira mugungwa, kureva kuti everywhere wherever it goes iri kutenderera nenyika sezvakangoita mvura ino mvura yemugungwa iyayi. Ndo mafambiro anoita vhangeri. Saka mvura inenge ichiyerera ichitenderera ichitenderera ichiyerera ichienda kwese kwese zvokuti inogona kuwanikwa panapa ende haibatike, ikayerera iri panapa kana udaona kuti haibatike ende haimire panzvimbo 1 even yemurwizi chaiyo kana ichiyerera enda unokanda kana kashizha or anything chiri light ukanochikanda kudai so womira 1 minute, ukazotarisa kudai so pawachikandira hauchachione chiripo, unoona chakufamba chichitodzika chatova kumberi chiri kuenda. Ndo mafambiro anenge achiita vhangeri iwayo, ndo mafambiro anenge achaita vhangeri, but iri vhangeri yeushe ichibva kuna Mwari. Zvino zvipenyu zvose zvinopfaka nyika pose panosvika nzizi idzi mbiri, zvipenyu zvose zvinopfaka nyika pese panosvika vhangeri yaMwari, zvese pasvika vhangeri yaMwari yogamuchirwa kudai so, inobva yaisa upenyu zvinhu kureva kuti kupfaka nyika kureva kuti chipenyu chinhu ichi handiti chawana upenyu. Ndo zvekutaura zvichararama, hove zhinji kwazvo dzichavapo nokuti mvura iyi yakasvikako, mvura yose ichaporeswa uye zvose zvichararama pose panosvika rwizi. Hove dzose dzichaita sei? Hove zhinji kwazvo dzichavapo nokuti mvura iyi yakasvikako. Chapter 4 dzaMathew unonzwa Jesu achiti kuna Peter, chiuyai munditevere imi, muchirega kuredza dzemugungwa idzi, but ndakuda kukuitai varedzi vevanhu. Saka vanhu ndo vari kunzi hove dzichavapo. Nekuda kwei? Nekuda kwemvura iyi. Saka vana vaMwari vachavapo nekuda kwevhangeri yaMwari. Ndo zviri kungotaurwa zvichiratidzwa panapa. Verse 10 ikati vatei vehove vachamirapo. Vatei vehove ndo vashumiri. Vatei vehove vachamirapo. But in this case now, vatei vehove vashumiri vari kuparidza Jesu Kristu vhangeri yeushe. Vatei vehove vachavapo. Saka vashumiri kana vavapo pavanoparidza, chinangwa chavo vakafanana nevanhu vari kuredza hove. Chinangwa ndechekuti zviredzo pazvinodai so vane expectation yavo ndeyekuti vabate hove. Saka vhangeri kana ichinge yakushwa yaparidzwa nevashumiri, expectation ndeyekuti vanzwa vhangeri ndidzo hove dzibatwe dziiswe kupi? Kukingdom yaMwari. Hanzi vachateyapo utanga kurati ichaparidzwa kubva kwese kwese nemadirection ose. Kana yaparidzwa, hove dzichavapo dzakafanana nehove dzegungwa guru namarudzi adzo dziri zhinji kwazvo. Hove dzichavapo kureva kuti kubva kumarudzi ese vatendi vachavapo. Nekuda kwei? Nekuda kwerwizi, kwemvura iri kuyerera iri murwizi rweupenyu iri kuprofitwa panapa nemuprofita waMwari anonzi nemuprofita waMwari anonzi Ezekieri. Tichiona zviri kuprofitwa naEzekieri zviri kutaura zvakare naApostle John. Saka Apostle John naEzekieri pamwe chete naprofeti Apostle John, profeti Ezekieri naprofeti Isaiah, tinoona kuti vari kutaura chinhu chimwe chete, uye akatuma neakataura naIsaiah ndiye akataura naEzekieri, ndiye akataura naApostle John. Zvinofanira kukonfema izvozvo kuti iwe kana ini nhasi kana tine kutenda kwatinako, kutenda kwedu kunofanira kuva exactly the same
nekwakazoparidzwa nevarume ava. Uye vatinoti maprofita vanofanira kuprofita exactly the same way yakaprofitwa nevarume ava. Ndokuti vanzi vaprofita vaMwari vanoprofita zvinhu zvaMwari, zvemuushe hwaMwari. Ndozvekutaura neshoko raMwari. Saka ukazoverenga even verse 17 yaRevelation iyoyi, verse 17 yacho, regai ndingoiverenga ndichimhanya, chapter 22 verse 17, unonzwa achitaura imwe nyaya anoti hanzi regai nditangire. Alright, mweya nemwenga vanoti huya, naiye anonzwa. Mweya ndiMwari, nemwenga takanzwa chapter 21 ichitsanangudza zvemwenga. Apostle John akatotanga adaidwa akanzi uya pano ndigokuratidza mwenga, mukadzi wegwayana. Saka mukadzi wegwayana ndiye ari kunzi mwenga. Mweya ndiKristu. Saka Kristu nechechi yake vari kuti chii? Zvikanzi mweya nemwenga vanoti huya. Kureva kuti Jesus Christ and his wife pamwe chete kudai as a family vari kuti kudii? Vane chinhu chimwe chete chavakatarisana nacho, uye chavari kungoita nekutsvaga ndechei chinhu ichi chekuti huyai, huyai, huyai. Saka pana Matthew 11 verse 28 to 30 Jesu akaita public invitation yekuti huyai kwandiri imi mose makaremerwa. Now Jesu akataura mashoko ayaya. He is now married kumukadzi wake anonzi kereke. Saka iye pamwe chete nekereke vakudaidza manje vanhu kuti chiuyai. Zvinhu zvose zvakagadzirwa, everything is prepared for you. We prepared everything for you. So come, huyai. Zvikanzi kana mweya nemwenga vadaidza kuti huya, pane anonzwa. Zvikanzi naiye anonzwa ngaati huya. Kurati kugamuchira vhangeri kuti aiwa nzvimbo panopadayidzirwa gospel of the kingdom painoparidzwa iri kudaidzira. Saka iwewe unonzwa unozarurawo mwoyo wako wobva waresponda zviri positive to the core of the gospel. Wobva wati nzvimbo yenyu irimo mandiri, chiuyai mugarewo mandiri Mwari. Saka motanga kugara pamwe chete. Wadaidzwa nechii? Nevhangeri. Zvikanzi une nyota ngaauye. Ane nyota ngaauye. Chii chinopedza nyota? Nyota inopedzwa nemvura. Hakuna zvinhu zvakagadzirwa zvakawanda for the purpose yekupedza nyota, but mvura ndo yakagadzirirwa kupedza nyota. Now in this case, mvura igospel raMwari. Gospel raMwari ndo upenyu. Saka upenyu huri kufanira kuiswa mune vanhu vasina upenyu, kuti kana vapiwa upenyu vobva vava vapenyu. Saka nyota iri kunzi ane nyota, zviri kureva kuti vasina upenyu, vasina upenyu ndo vari kunzi ane nyota ngaauye, asina upenyu ngaauye kuupenyu. Unoda ngaatore mvura yeupenyu asingatenge. Anonzwa vhangeri yaMwari sezvainoparidzwa pachena kuratidza kuti ndeyaMwari, anoinzwa ngaagamuchire mvura iyi yeupenyu asingatenge. Ndiko kuponeswa, ndiyo salvation. Saka kana munhu anzwa mashoko aya anofanira kuti amachengete, nekuti iroro ndiro shoko raMwari uye ndiko kuda kwaMwari. Takazvinzwa pana zvakazarwa
21 pavhesi 6 pachitaurwa futi pamusoro pemvura iyi. Tikanzwa Jesu achitaura nemukadzi muSamaria pavhesi 10 paya. Let me read it. Jesu ndiye mweya. Vhangeri risati rakuparidzwa richidaidza vanhu kuushe, sezvakangoita vana Ezekieri, Jesu akatombotanga azviratidza pachena. Kwete pachena, although akatanga azviratidza, asi zvaaitaura nezvaaiparidza nezvaizviratidza zvakanga zvichitaura pamusoro pekuti vanhu vazouya muguta dzvene kuti vapihwe upenyu nekuda kwekutenda. Zvino muguta dzvene munopinzwa vanhu neshoko. Shoko ndo passport inounza vanhu kuti vazopinda nepamasuo eguta muguta dzvene raMwari. Kuti munhu apinde nepaborder everywhere you go kunyika yevanhu. For you kuti authorizwe kupinda imomo unoproduce passport. Saka in this case now, shoko raMwari ndo passport inofambwa nayo inonopa munhu access to the holy city kuti apinde muguta raMwari. Saka Jesu achiparidza nyaya iyoyi iri kutaurwa naEzekiel 47 pamwe chete naJohn chapter 22 verse 1. Jesu nyaya iyoyi anoiadresa pachapter 4 verse 10 yaJohn panapa achiti John 4 ndanoverenga verse 10. Anoti Jesu akapindura akati kwaari, dai waiziva chipo chaMwari uye kuti ndinani, unoti kwauri ndipeiwo ndimwe. Ungadai waikumbira kwaari akakupa mvura mhenyu. Saka mvura mhenyu anzi dai waiziva chipo chaMwari. Kureva kuti Mwari ane chipo. Chipo means something that is given, free, that is freely given. Chipiwa, chinhu chinopiwa ndo chipo. Saka Mwari ane chipo chaari kupa kana chaari kuita offer kunyika, chekuti kana munhu anzwisisa the core yegospel, akainzwisisa zvakanaka, akaziva, anoenda achimhanya kunoti ndipeiwo upenyu Mwari. Saka dai waiziva chipo chaMwari, dai waiziva kupa kwaMwari. Mwari akada nyika nekudaro kuti akaipa mwanakomana wake kuti ani nani anotenda kwaari arege kufa asave neupenyu husingaperi, ani nani anotenda. Saka panapa dai waiziva chipo chaMwari, iwewe ndiwo waitokumbira kwaari. Uye kuti ndinoti kwauri ndipeiwo ndimwe, ungadai waikumbira kwaari akakupa mvura mhenyu. Kureva kuti Jesu haape mvura, but anopa the water of life. The water of life inobva pakutenda ndio inopiwa naJesu. Mukadzi ndokuti kwaari, hamuna chaminacho, watu zvikanzi naJesu. Jesu akapindura akati kwauri, mumwe nomumwe anonwa mvura iyi achava nenyota, asi ani nani anonwa mvura yandichamupa ini haachazovi nenyota nekusingaperi, asi mvura yandichamupa ichava mukati make tsime remvura inovhaira kusvika kuupenyu husingaperi. Kureva kuti ani nani anogamuchira shoko raanopa kuvadzidzi kuti endai munoparidzira marudzi ese, ani nani anorigamuchira, iye haachazove nenyota kweupenyu hwake hwese. Wai asingazove nenyota? Nekuti apiwa mvura mhenyu chaiyo chaiyo, apiwa vhangeri. Saka vhangeri ndiro upenyu, vhangeri ndiro shoko, vhangeri ndo riri kutonzi mvura mhenyu naJesu. Saka kana munhu achida upenyu husingaperi, kana kuti munhu achinzi ari kupiwa upenyu husingaperi, ari kupiwa vhangeri. Mvura mhenyu ishoko raMwari. Zvino shoko raMwari harisi pamvura dzamunoisa muzvigubhu muchinyengetererwa dziya. Shoko raMwari hariponese vanhu nekuti vageza mvura dzavavanyeperwa kunzi vaprofita. Nevanhu vanozviti vaprofita kuti itaiso, hazviponese izvo zviri. Chinoponesa munhu chikaisa mvura chaiyo chaiyo mumunhu,
kureva kuti shoko raMwari kana kuti upenyu chaiwo chaiwo munhu, evhangeri, the gospel of the kingdom. Ndo zvega zvaMwari izvozvo, ndo zvakaprofitwa naDhavhidhi zvakare pana Psalms chapter 46 pavhesi ya 4. Ndo nyaya ingotaura iyoyi, nyaya yemvura menyu, nyaya yevhangeri yaMwari, nyaya yeshoko raMwari. Saka pana Matthew chapter 16 anototi akati endai munoparidzira zvisikwa zvese evhangeri. Ndokuti chii? Endai nemvura iyi yeupenyu munoparidzira zvisikwa zvose zviri panyika. Nekuti zvisikwa zvose zviri panyika Ishe achizvitarisa akaona kuti zvakafa, hazvina upenyu, zviri kutoda kupiwa upenyu, zviri kuda mvura menyu, kureva kuti zviri kuda vhangeri, zviri kuda shoko raMwari. Ndobva apa akati chendai munoparidzira zvisikwa zvose, anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa, anotenda akabhabhatidzwa achaponeswa, asi asingatende haaponeswe, asi asingatende haaponeswe. Saka unozonzwa Apostle Paul vakutaura nyaya imwe chete iyoyi yakambotaurwa muchiprofita naEzekeri, ikaratidzwa Apostle John. Apostle Paul vakutaura nyaya imwe chete iyoyi kuhama dzaMwari dziri mukereke yaMwari. Unonzwa vakutaura mashoko aya, avanoti ivo, ko hamuzivi here kuti isu takabhabhatidzwa muna Kristu Jesu, takabhabhatidzwa murufu rwake? Naizvozvo pakubhabhatidzwa takavigwa pamwe chete naye murufu, kuti saiye Kristu akamutswa kuvakafa nekubwinya kwaBaba, saizvozvo nesuwo tifambe neupenyu hutsva. Saizvozvo nesuwo tifambe neupenyu hutsva. Upenyu hutsva hunofambwa nahwo kupi? Muguta idzva, muJerusarema idzva, muguta dzvene, ndo munoraramirwa upenyu hutsva. Hauraramiwe outside the holy city, outside the new Jerusalem. Hakuraramiwe upenyu hutsva. Saka vhangeri riri kunoparidzirwa vanhu, rotora vanhu kuti vatange upenyu hutsva, rovaisa nepamasuo eguta, vopinda muguta raMwari, mukereke yaShe, muushe hwake. Kana vapinda votanga upenyu hutsva, hunongoraramiwa bedzi kana vanhu vapinda muguta dzvene. Ndo munotangirwa upenyu hutsva imomo. Ndo zvakutaurwa naPaul kuti tifambe neupenyu hutsva, nekuti kana takava pamwe chete naye pakufanana naye parufu rwake, tichadarowo pakumuka kwake, tichiziva izvi kuti munhu wedu wekare akaroverwa pamuchinjikwa. Munhu wedu wekare uya akasvikirwa ari mudry land nemvura payanga ichiyerera. Mvura payakasvika ndokubva yanyorovesa ivhu. Upenyu hukava mumuti, upenyu hukava muhove. Saka pasvikwa nemvura, pakanyoroveswa nemvura, haparambe pakaoma. Zvaakuda kuti upenyu hwemuwetland neupenyu hwekudryland zvinofanira kunge zvakasiyana. Saka Apostle Paul achiti munhu wedu wekare akaroverwa pamuchinjikwa pamwe chete naye, kuti muviri wedu wezvivi ushayiswe simba, tirege kuzova varanda vezvivi. Ndo zviri kutaurwa naApostle Paul, uye ndiro shoko raMwari iroro, sezviri kurayirwa neshoko raMwari. Saka ndipedzise na 1 John 5 verse 11 on, chaiverenga from verse 9 to 13. 1 John chapter 5
Where is 1 John chapter 1 John chapter 5. Let me read from verse 11. Chapter 5. Alright, again, let me start it from let me start from verse 10. Uyo unotenda kumwanakomana waMwari, kupupura unako mukati make, usingatendi Mwari wakamuita murevi wenhema, nokuti haana kutenda kupupura kwakapupurwa naMwari pamusoro pemwanakomana wake. Right, kupupura ndiko kuti Mwari akatipa upenyu husingaperi. Kupupura ndiko kuti Mwari akatipa upenyu husingaperi. Saka Mwari akatipa sei upenyu husingaperi? Akatipa kuburikidza negospel rake rakaparidzwa kwatiri isu. Raparidzwa kwatiri isu ndokubva tarigamuchira tikaritenda. Iroro ndobva raisa upenyu matiri. Saka takaponeswa nemvura mhenyu inonzi shoko raMwari. Saka mvura mhenyu yakauya tikainwa. Kuinwa ndiko kugamuchira sekuuya kwayaita kwatiri. Tagamuchira vhangeri yaMwari kuti tanwa mvura mhenyu. Saka mvura mhenyu iyeye nekuti iyo ipenyu yakuactivata zvairi nature yayo, yakuactivatwa matiri isu mukati medu kuti nesuwo tifanane naiyo, kuti nesu tifanane neupenyu. Saka chipenyu chatagamuchira chinosvika chova chipenyu matiri kuti choisa upenyu nematiriwo. Saka mvura mhenyu inoisa upenyu matiri. Ndo vhangeri raMwari riri kunzi kupupura ndiko kuti Mwari akatipa upenyu husingaperi. Zvino upenyu husingaperi huri mumwanakomana wake. Upenyu husingaperi huri muna Kristu. Saka Kristu anzi akagara pachigaro muguta dzvene muJerusarema idzva. Saka upenyu husingaperi hausi kuzowanikwa kuvanhu vari outside the Church of Christ, outside the New Jerusalem, but huri kuzongowanikwa bedzi muguta idzva. Akatipa upenyu husingaperi. Zvino upenyu husingaperi huri mumwanakomana wake. Une mwanakomana ane upenyu. Ana Kristu ane upenyu. Asina mwanakomana waMwari haana upenyu. Ndakakunyorerai zvinhu izvi kuti mugoziva kuti mune upenyu husingaperi iyemi munotenda kuzita remwanakomana waMwari. Iyemi munotenda kuzita remwanakomana waMwari. Ndimi makanyorerwa zvinhu izvi kuti mugoziva kuti mune upenyu husingaperi, vanotenda. Saka mvura yakabva mutemberi painoyerera paya, avazi vese vakuponeswa nayo. Haisi miti yese iri kuzowanikwa iri mumhenderekedzo dzegungwa kuti mvura ipfuurewo nepairi miti ive neupenyu, kwete. Pane mamwe mashoko azotaurwa futi naEzekeri akataurwa futi naJoni ekuti mashizha ayo anoporesa.